ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana kazwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. It's just another day. Paipe makandora ndine vhudzi nhasi ndine mubaravara kureva kuti kupindana kwemazuva, kufamba kwemazuva, kukura kuchembera kuchisvika mbichana. Manje ndinenge ndakunzi sekuru, ndabva pausekuru ndafamba kunditi tateguru. Aiwa kakuva ndirambe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Uri sei chizukuru? Nyaphila kakhulu linjani? Aiwa indiri right chose. Kwazwai linjani muli yeZimbabwe linjani mahlabezulu ayisehlangana phela namhla sokungelinye ilanga njengoba nalibona ukuthi hayi namhla sisezintabeni kithi phela lapho esizwa khona sisabela ngoba phela kuko Ncube phela singaba koNcube sihambe njalo logogo othiwa ngugogo Ncube. Ibizo lami nguThando ngingwako Ncube. Wonke muri wemakhomo tozviziva asi makhomo ayane varidzika varidzi masango vanotonga masango iwayo. Asi varidzi vasingagoni kukwira makhomo. Ayoko tiri pai. Shumba ngavati ngande uko kumusoro kuvaramba muri yeZimbabwe. Uyezve ndoziva kuti vanhu vazhinji vanoti aiwa munorebesa kutaura kwenyu, asi pane dzimwe nguva dzinotimanikidza kuti tirebese. Tine nhau iri kutsviriridza, nhau yataburitsa muzvizuva zvishoma zvapfuura yagogo vakabatwa vasina kupfeka vari kumakuva. Hongu tinotaura kuti makadzidza maZimbabwe uyezve zveuroi munoti hazviko. Hanzi inonzi dementia handizive nekuti handina kudzidza. Asi nhai veruzhinji woye, mubvunzo wangu mumwe chete. Iyo dementia iyi yakazobata gogo musi wafiwa. Mazuva ese yaidi kuvabata. Vaitadza nei kuwanikwa vari musango mazuva ese aya. Musi wokuti pafiwa pavigwa munhu kumakuva ndopavakuwanikwa vasina kupfeka vari pedo nekumakuva. Handina hangu kudzidza asi zvinotipa mibvunzo yakawandisa. Gogo ava zvakare vakabuda vasina kana scratch asi vari mune zvinobaya malantana. Saka dementia iyi inoita kuti munhu asascratchwe futi here. Hoyo mubvunzo. Mumwe mubvunzo wangu ndewokuti gogo ava vakarara vachiimba mumba vaine vamwe, kumba kwavo kwakakiyiwa, vorara vachiimba nevamwe. Nguva yabatwa nehope yaya vanhu varara vochizopepuka vachiti vedu ngatimhanyei kumakuva kusenseni, ndopa vakuwanikwa vasina kupfeka vari kumalantana. Saka dementia iyi ndo yakavamutsa usiku ndokubva vaenda kumalantana ikoko wakazowanikwa vari. Hoyo mubvunzo. Mumwe mubvunzo wangu unoti hongu tiri kuti isusu icondition yagogo hatizvirambe. Asi gogo vakakwanisa kubuda pamusiwo pasina kana munhu avanotesa. Gogo ndobva varasa hembe nedementia. Village rese rikatsvaga hembe dzagogo nanhasi hadzisati dzawanikwa vari mucondition iyo. Condition yacho inoviga hembe here. Handingaziviwo hangu, handina kudzidza, tinonzi ndimi munoda zveuroi, asi titsanangurirei imimi vakadzidza tinyatsopanzwisisa ipapo kuti chinombonzi dementia icondition yekuti munhu unongobuda mumba wakutoita zvausingazivi, wakunotsvaga mutsvairo. Plus gogo ava vanonzi vaigara, ndofunga pamakaona vhidhiyo vaibvunda so, asi pavakawanikwa ivo vanga vasiri mucondition iyoyo, vanga vasiri kutombobvunda. Chaitori chando hacho chaivarova, asi vainzi vanga vasingaite zvavanoita nguva dzese. Shumba mufanira kudzokera kuchikoro. Kuchikoro pamwe pane zvamusingazive tofanira kutoti titombonodzidza. Haiwa, hatishore mabasa enyu varapi, hatishore imimi vakadzidza. Isoeda hatina kudzidza, asi tiri kutaura takatarisana nedivi redu rechivanhu. Tine kumisha kunoroyiwa.
imimi kana kwenyu kusina varoyi aiwa ndizvozvo, but zvisiko kwenyu musati hazviko. Asi shumba chinondishamisa last time kwamusami takatoenda nevamwe vaiti hanzi gogo vari kurasika vamwe vakadzidza vakati condition nagogo chichi, tikati aiwa imiwe condition handei. Takazoti chiuyai tikuite interview kati izvi handizvikwanise izvi. Musataurise muri kure vanhu imi. Kana muine condition yamuri kutaura huyai kwatiri veDrewmas Media timbofamba nemi tosvika panzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Hayiphela mule eZimbabwe yindaba lesilayo siyawazi ukuthi sike sayixoxisana sazama ukuyikhuluma ngamalanga adlulela lapha kaGogo banjiweyo laba esibathi ngabathakathi. Silabantu abaningi abakhulumayo, abantu abasenda ama message abathi hayi Drewmas Media liphonga ukuthi umuntu uyaloya, akukho, ngumkhuhlane, kuphambaniseka ingqondo, umuntu le dementia. Saka umbuzo wethu ukuthi kanti nxa umuntu le dementia lo engaphuma yini ayokhipha izigqoko emaxhukwini ngale duze kwamangcwaba. Isikhathi sonke lesi bathi kubona bakhulumile ogogo bathi asikaze sikubone okunje, and ugogo lo kusukela la kudala kazakaka yenze lokho akwenza ilanga lonelo. Plus enye into ngekuthi ugogo belela abantu bekhala bonke wavuka ebusuku. Asazi ukuthi dementia yena iyayenza ukuthi umuntu aphume umnyango kawuzwakala ukuthi uvuleke njani, aphume ahambe yedwa echiya abanye emzini wakhe kuvaliwe. Asazi ukuthi yikho yini sekhipha izigqoko sesiyacinga umthanyelo phakathi kobusuku, ngaba yikuphambaniseka ingqondo yini. Plus izigqoko zakhe kazitholakali la namuhla, abantu bacingile bazama ukucinga ukuthi izigqoko zingaphi kabaziboni la namhlanje. And ugogo lo ungani ube ngani yaqhuqaqhuqa. Umuntu olomkhuhlane onjalo ophambaniseka ingqondo engakwanisa ukuthi uvuka ayatholakala sele esithiwa uyagula. Mule eZimbabwe thina lathi lokhu sowukini. Last time emsami laphana silomuntu laye omunye laye ofundileyo njengani uhambile wathi Drewmas Media lokhu yikuphambaniseka ingqondo, lokhu umuntu ngazathi uyagula ufuna ukuncediswa. Sathi no problem, asambe nini. Sammelela sahamba laye sayofika komsami, sathi siyathi qala phela ukukhuluma utshengisa imuli yeZimbabwe ukuthi kumi kanjani. Wathi hayi wakajamuka wathi no, ngizakhuluma ugogo sekhulumile. Wami ugogo wazikhulumela ukuthi mina ngidla abantu abanje, mina ngilenyoka yami engaka. Seqedile sesithi buyani phela ku camera likhulume lichasela imuli yeZimbabwe. Wasuka athi hayi lami ngizayichasela abanye, hayi ngibonile. Saka yikho lapho esithi lani elikhona ngapho elithi ngamanga siqambela abantu amanga liyakwanisa ukubuya phela sihambe sibonisane sisendaweni. Saka chikumbiro chedu ndechekuti musataure kwamusina kuswera. Hongu makadzidza asi taurai kwamaswera. Taurai. Lazi enye into Drewmas Media kayenze okokuzwa. Siyahamba siyofika pane imwe condition futi yechivanhu. Ukanyasoroiwa iwewe haubvume kuti kune varoyi. Unotenga uri mune imwe condition wakatoconditionwa nemuroyi wako kuti usambofe wakasimudza musoro kuti kune zvinhu zvakadai kuitira kuti anyase kukuroya. Saka ngwarira futi kuti muri mucondition iyoyo. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Vaikaziva ruzhinji rweZimbabwe toitwa muchembere soko gogo soko. Ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana burikidzawo takatangawo tiri kuchechi kumasowe tinamata John masowe chishanu tikakurira masowe, asi ndiri mwana mudiki ndo pakatangira basa, ndo pakauya basa. Mushure mekunge ndambotorwawo nevemadziva ndiri grade 2, asi pandakatorwawo nevemadziva chakaitika ndechekuti ndakaona mucheka wesilva ndo wandaiteera ndichiti da kuberekesa chidhori changu, ndo kuendawo kwandakaita svikiro ndagarawo mwedzi yangu yandakagara imomo 6 months ndichizobuda mwedzi wechi7. Asi pane chiwanhuwo chakaitwa panguva yandakabuda ipapo, ndichizodzokawo kuvanhu, ndichizogamuchirwawo mumusha, vachizotambirawo nhau dzakanga dziripo. Asi nekuda kwekuti ndakanga ndiri mwana mudiki, vabereki vakati hatizvigone, ngatiende kuchechi. Ndo patakatanga kunamata.
Ndakurawo ndamunhu mukuru. Ndakatanga kuenda masowe enyenye dzinomwe nguo tsvuku. Ndiri pakati pekunonamata nguo tsvuku, ndakatanga kurwara. Panguva pandakatanga kurwara, ndakarwara kusvika ndanyarara ndikachemwa, vanhu vachiti ndafa. Ndakatombochemwa, asi nguva yandaichemwa ndaiti handina kufa, ndairota. Ndakarota muchembere mukuru. Ndakatanga kuona ndichienda, asi kuenda kwandaita ndaiti ndiri kuzorora ndarwarisa. Ndakarwara mwedzi wese, ndikapetwa makumbo, ndikatadza kufamba. Panguva yandakapetwa ipapo, vanhu vaichema zveshuwa vachiti ndafa. Ndaitaura nemukadzi wandaitaura naye, akanga ari mbuya vakuru, vachinzi hanzvadzi yatateguru wangu. Akanditi unogona here kutamba bhora? Ndikati bhora ndogona kutamba. Kurutivi ranga rine blue, kurutivi white, kurutivi purple, uku green. Takatanga kutamba. Ndakuti ndakuda kugohwesa, mai vayo vakandibvunza kuti washinga kuenda? Ndikati zveshuwa ndashinga kuenda, ndarwara. Zvikanzi nguva isati yakwana, uchazouya kuno hakuuye vana vadiki, kunouya vanhu vakuru, kunouya vanhu vachembera, uchazouya kana wazera randiri. Ndikati aiwaka, ndakuda kutouyawo kwamuri. Zvikanzi kwete, nguva isati yakwana. Saka mukadzi uyu akazondikandira bhora zvinorwadza, dundundu rangu bva ratanga kurwadza. Ndobva bhora ratanga kudzika pasi, bva ndatanga kudzika. Saka panguva yarakatsvedza richisvika pasi, ndonguva yandakavhunduka. Ndikaona vanhu vachichema. Ndo musi wandakamuka ndikatanga kugona kugara. Asi mushure meizvozvo, ndakanzwa ndakutadza kutaura rurimi runozikanwa nevanhu. Ndanga ndakutaura chirudzi. Ndo pandakazofambawo neni. Zvikanzi aiwa nguva yekuti mwana uyu aite basa yakwana. Ndo pakazogamuchirwa chivanhu chiri pandiri, vanhu vachibva vaita mutambo wavo. Ndichibva ndatanga kuita basa. Ndinobatsira kunyangwe vemasowe chaiwo, ndinotopinda pamweya ndotopfeka gemenzi ndinovabatsira. Pachikaranga ndiri muchembere soko ndinobatsira. Mataura nhau yekutorwa kwamakaitwa muri mudiki. Pane zvamuchiri kutondera here ipapo pamakaenda kumvura, kuti kwai kuri sei? Nokuti vanhu vazhinji vanogara vachibvunza izvozvo kuti kumvura kuri sei ikoko, chii chinenge chichiitika, mune muchidyei? Nhau iripo ndeyekuti panguva yandakatorwa, pandakasvika, ndiri kuziva kuti ndakasvika nzvimbo, asi yaitoita sembavha ichiratidza kuti ibako. Ndakasvika pakavaridzwa bonde renhokwe, ndo randakasvika kugarira. Asi ndaiti ndikatarisa kurutivi, ndainzwa kuti kune mukadzi ari kurongedza, kutanga mabhengo, kutanga zvimwe zvinhu zvairongedzwa. Handina chandaiona chairongedzwa ikoko, asi ndainzwa kuti kune zviri kurongedzwa. Nguva yandakagara pabonde, mukadzi iyeye ndiye mukadzi wandakararama naye. Anga ari mukadzi wechikuru, chembere chaiyo chembere, iri yechitema. Ndo munhu wandakararama naye kudziva. Aine bvudzi rake refu refu. Muchiri kutondera kuti maidyei? Nhau iripo ndeyekuti uchitanga kusvika, kunotovewo nechikafu chese chinowanika ikoko, hakuna chikafu chisiko. Asi unotanga kutestwa kuti uri munhu akaita sei, anoda here zvinhu zvekuchiva, zvinhu zvakanakisisa, kana kuti uri munhu akamira sei. Unotogadzikirwawo tebho yakanakisisa chaizvo, inenge nechikafu chakasiyana siyana. Asi pakutanga unofanira kuramba zvese. Zvakanaka zvacho zvese unofanira kutanga kuzviramba. Kune chikafu chinozouya, haunzwisise kuti chii, madhaga here, honye here, chii chaicho. Asi ukachisa mukanwa uchidya chikafu chakanaka, chinonaka chaizvo, chinotonhuwirirawo zvakanaka. Ndo zvimwe zvikafu zvinodyiwa ikoko, hove dzinodyiwa ikoko.
Muri kuinzwa kanhau yatinayo mhuri yeZimbabwe. Atina muchembere soko vatinawo zuva ranhasi. Tati timbokurukura katinzwe kuti vanoshanda sei basa ravo. Tadzoka zvakare panhau yenyu yekubatsira. Ndeapi matambudziko amunoyaso kuti aya ndikabatsira iwaya zvinofamba? Ndingangoti dambudziko rekutanga randinobatsira kuuchika vasina vana vachiita vana. Vanonetseka nemabasa, kuti nebasa rangu riri kundinetsa, handisi kuwana basa, ndiri kuvengwa pabasa, handisi kupiwa mari yangu. Ndinobatsira vanhu vakafanana nevavo, zvinhu zvavo zvichitambanuka. Ndinorapa, ndofunga vanoziva kana munharaunda vanoziva varwere vakasiyana siyana. Kana vanorwara pfungwa, vanorasika njere zvinongouya, kwete kuti akabarwa achirwara achipenga kare, asi vane urwere hunozongouya akura, kuti uya akungorasa njere. Ndinokwanisa kubatsira vanhu vakafanana neivavo, vanotambudzika zvirwere zvemisana, makumbo, makensa. Vachiti isusu tiri kuita kensa, tine mishonga yatinopa ipapo yekunwa. Kana ari emaronda, tine mishonga yatinopa ipapo yekunamirira. Asi tinotanga takugeza, taita cleaning system, tozotanga kurapana. Pakensa ipapa pane vamwe vanotaura kuti yaita kensa yemukati, dzakasiyana siyana, dziri dzemukati munobatsira zvakare. Kensa yandisingakwanise kurapa iblood cancer. Ndo yandinoti iyo inonditambudza pakuirapa. Tinogona kungokupa zvekuti zvidzikire nekumbotambanuka kwenguva refu, asi hairapiki. Ndo chokwadi. Mune here zuva ramunoti iri handiri kanganwe kubva zvamatanga basa renyu? Ya, mazuva mazhinji. Ekuti mukubatsirana nevazukuru, umwe unomubatsira zveshuwa zvakanaka, oyambuka zvekuti unonyasonoti muzukuru ayambuka. Umwe anotukirira zvekuti unotadza kumuziva kuti ndiye uye here akauya achirwara pano. Asi handisi munhu akaipa, ndinongoti aiwa inguva yake, ndinongosiyawo zvakadaro. Asi unozoona zvekare akuzodzoka nerimwe dambudziko. Zuva randisingakanganwi pabasa rangu, ufungawo nehudiki, pane mudzimai akauya zvigara kumandaputeni, arohwa nezvinhu. Asi mudzimai uyu arohwa nezvinhu, ndakakwanisa kumubatsira, ndichiburitsa muroyi umwe nemumwe achibuda paari semhepo, achibuda achitaura, ndakamudai, ndakamuroya, ndakadai. Asi ataura izvozvo, ndakaona zvisina kundikwanira kuti ndiperere papo. Ndakati dakuenda imba 1 by 1 yemuroyi wega wega, ndichirovera shamhu ipapo. Saka ndaiti pamba nepamba pese vangu vari 6. Pandaenda, ndairovera shamhu yangu, ndaimusiya achiumburuka, ndoenda pane mumwe, ndomusiya achiumburuka, ndoenda pane mumwe, kusvika vese vapera. Ndakabva ndadzoka ndichibatsira munhu wangu, iwo vachiumburuka chete vachichema, vanhu vakaungana. Zuva iroro ndingati handiri kanganwi, asi ndaiita misikanzwa yekuti ndakunyatsoratidza kuti ndine simba racho. Ndiroro zuva randisingakanganwi. Pamataura nhau yevaroyi, tanga tiri kwaRusape mazuva mashoma adarika. Panonzi zvakaitika ndezvekuti pana airwara achitaura kuti ava ndo vari kundibaya, ndokubva azosvikira kufa. Akasiya ataura kuti parufu rwangu munhu uyu asasvike, munhu iyeye parufu rwacho aivepo. Mangwana acho kuseni vakunotarisa kuguva kuti kwamuka sei, vakaenda vakaona kuri raita, asi muchisango chiri kudhuze nekumakuva vakaona vamwe gogo vacho vainzi vasasvike parufu, vari muhuswa hunobaya.
asi vasina kana scratch, vasina kupfeka, zvakaita kuti vanhu vese vabva vangoti uyu muroyi. Asi tine vamwewo vakadzidza vari kutaura kuti aiwa ikondisheni inowanika inonzi dementia, kuti munhu anogona kungoita zvinhu asingazivi. Imimi mashanda mukubatsira vanhu kwenguva, munoti kudii nedambudziko rakaita sairoro? Ini pakushanda kwandaita nebasa rangu kwenguva yakareba, ndinoti uroyi huriko. Mashavi, kune mamwe mashavi, kune humwe uroyi hwekuyamwira kuzamu, kune humwe uroyi hwekutenga makona euroyi. Zvinhu izvozvo zviriko. Ichi chakanga chingori chiratidzo chete chekuratidza kubasa ramai ava. Iye muridzi angafa akuda kuratidza kuti ndiye zvechokwadi munhu andiurayiwa. Changa chiri chiratidzo chebasa rake kuti chionekwe nemunhu wese nenyika yese rakacheka nyika. Muchidimbu. Mhuli yeZimbabwe lamuzwa lapha ugogo uyakhuluma ukuthi yena uncedisa esintwini aphinde njalo ancedise e-church. Ugogo uthi yena waqalisa ukulapha esesengumntwana omncane 2 years lapha athathwa khona emanzini wayohlala okwe-6 months khonapho eyi-grade 2. Kuthiwa wabesephunyiswa khonapho uthi bayenza isintu sabo phandle, bachaya izingoma, kwakhitshwa izinkomo zokuthi abantu balungise isintu njengesintu esayisisenzwa kudala. Then uthi sokuphele njalo wabesehamba since wayengumntwana engakabi kwazi ukuthi ayingenza njani, kodwa isipho sayisesikuye. Babesebebuyele e-church njengoba wayengumntwana, kwathiwa ngabazali hayi kahambe e-church, and yena kwakungela ayengakwenza njengobana ube ngumntwana. So uthe after sokuphela iminyaka eminingi yikho lapha aqalise khona ukugula. Isintu lesiyana sebefuna ukuthi phela abesesiyenza phela umsebenzi ayewuthunyelwayo ayawuphiwa isipho sakhe sesemncane. Uthi waqala wagula lokhuyana ukuthi wahambe ezibhedlela bamthesta baswela umkhuhlane, bazama wagcina sestagini yokuthi sefile. Abantu bagcina sebekhala labo sebesithi umuntu sefile. Kodwa uthe ebuthongweni khonapho yena ephumulile, yena ubengafanga, ubekwazi ukuthi kafanga, kodwa bekungani liphupho. Ephupha ebona umuntu omdala, ugogo, ukhokho bakhe, khuluma laye ukuthi hayi wena isikhathi sakho asikakwanisi ukuthi ubuyele ufe, isikhathi sakho lesi ngesokuthi uyoncedisa abantu. Uthi bekhuluma njalo ebuthongweni lobuyana yikho lapha agcina khona etshela ukuthi kuthiwa buyela uyenza umsebenzi okwe-church. Lokhu sokukwanile, yebo uzayenza okwe-church kodwa usenza okwesintu, yisisipho sakho wasiphiwayo. Uthi yikho ukuvuka kwenzayo embhedeni ezibhedlela sefakwa ama-drip konke. Lanamhla uthi yikho lapha aqalisela khona ukulungisa isintu sakhe, balungisa bayenza imidlalo yabo lakatshe akuncedayo. Ugogo uthi uyanceda, umkhuhlane awunceda kakhulu, kumbe i-problem ayinceda kakhulu ngeyabantu labana abangela bantwana. Uthi khona umuntu nxa ungela mntwana hayi khonapho yi-number 1 lapha aqala khona ukulungisa. Aphinde athi imikhuhlane etshiyeneyo, kungaba yi-cancer, kodwa i-cancer athi kayilaphi uthi yileyana egazini leyana yiyathi hayi le ingangihlukuluza, kodwa okunye lokhu izinto ezincane o-BP, oyitshukela, labagula ngezingqondo uthi khonokho uyakukwanisa. Aphinde njalo athi kulalabana bale msebenzi, athi imisebenzi yahlupha uyakwanisa ukubancedisa. Aphinde athi laba abayehlukanayo lezithandwa zabo uthi hayi uyakwanisa ukubancedisa. Tichiendera mberi mhuri yeZimbabwe tirimo muchirongwa apo tinotaura nevanobatsira vakasiyana siyana. Tingade kuziva kuti vanenge vari mhiri kwemakungwa, vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, vari kure, vasingakwanisi kunge vachisvika vachikuonai, munovabatsira here? Ndinokwanisa kubatsira kunyangwe ari kure, tichishanda nemutupo wake nesenemu yake nezita rake. Vanobatsirika zvakanaka zvisingatore zvekare mazuva nenguva.
Kutaura kuno kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe ndofunga takakuudzai kuti tinombotanga tapa vanobatsira vamukana tovobatsira vanhu vatinoziva tonzwa kuti zvinenge zvafamba sei. Ipapa pakuuya kwataita tinoziva kuti tikakutaurai kuti vatakamboendesa vakabatsirikana munogona kuona iri marketing strategy, asi tinenge tichikuudzai chokwadi semamiriro achinenge chakaita. Dzimwe nguva nhau iri kunyanya kunetsa vanhu ndenyaya yevanhu vanoromba. Vanhu vanoromba, zvikwambo zvakazara mudzimba umo. Munobatsira here dambudziko iroro? Vanenge vakaromberwa nehama dzavo, vanenge vachishungurudzwa nemhepo, vasinganzwisise kuti zviri kufamba sei, ndinokwanisa kunge ndichivabatsira. Uye tine mazorodzero atinoita nhau dzakafanana neidzodzo kusvika munhu agara zvakanaka. Izvozvo munokwanisa kuita vanhu vari kure zvakare here kana kuti zvinenge zvakuda kuti vange vachiuya? Zvinokwanisika. Kune dzimwe nhau dzinoda munhu ari pedyo, dzinenge dziri panyama yake. Poita dzimwe dzinokwanisa kuzorodzwa nyangwe ari kure. Tinenge tichiongorora mudare kuti nhau yemunhu iyi inoda aripo, iyi inoda asipo, asi yemhepo dzinenge dzichishungurudza ndinokwanisa kukuudza zvekuita kunyange uri koko kwaunenge uri. Inini ndiri kuno tichibatana, tichibatsirana. Wacheta. Mhuri yeZimbabwe ugogo uthi kulala abantu labana bayebelo kuthiwa emzini wabo obaba babamba izinto ezingenziwe uthi uyakwanisa ukubanceda ebatshele kungabe umuntu ukhatshana uyakwanisa ukutshela ukuthi hayi into le kumele uyenze so ukuthi kukuncede, lokuthi nxa ukhatshana liphandle kwamazwe ngale uyakwanisa ukulinceda futhi as long ukudlule isibongo sakho lebizo lakho uyakwanisa ukukunceda. Ugogo njalo nje ngendaba leyana esike sakhuluma ngayo eyomuntu alaba abahambe ubusuku esibathi ngabathakathi. Ugogo ukukhulumile same thing ukuthi ilanga angasoke alikhohlwa ekusebenzeni kwakhe ilanga lapho athola khona umuntu akade egula, umuntu yena ucine esesifa. So ugogo esifa umuntu leyana ubonile ukuthi hayi umuntu lo kazange afe nje kodwa ngumuntu oloyiweyo ngabathakathi. Sakho ugogo wathi ukuthi ngiphumisa abantu laba egcekeni wothi ngibavakatshela umuzi by muzi esiyashaya emuzini khonapho etshaya umuntu esale chibilika esenza ngazathi yena kazisathathi vele sebengazathi ngabantu asebegula bephonga uchibilika emagumeni abo abantu ade bengu6. Yikho lapha ade eqinisa khona sahle sambuza phela ukuthi kanti njombana silabantu abaningi abathi hayi ubuthakathi abukho, ubuthakathi hayi kungaba yikuphambaniseka kwengqondo. Ugogo uthi hayi ubuthakathi bukhona ngoba thina yathi yizi izinto esisebenza ngazo, yizi izinto lathi esizibonayo. Soko munenge munotsanangura zvinonzwisika nyangwe zvazvo ndisinganzwi hangu chindevere. Gogo mataura nhau yekuchika. Dambudziko iri rinobatsirika here munhu ari kure kana kuti tinoda munhu ari padhuze? Ndingangoti chidimbu panhau yekuchika. Kune mumwe anenge aine dambudziko rinenge riri panhau yechibereko kana kuti angava masari. Kune atinokwanisa kupisa nemishonga, kupisa chaiko chaiko, yekuti anonwa umwe mushonga unokurungwa muporiji, umwe wekupfeka kunhengo dzisikarudzi dzevanhukadzi. Munhu iyeye kune anoda kunge ari pedyo, kune anoda kuchekwa achizopiswa, nekuti dambudziko rechinhu chinonzi sari rinobva mudumbu. Tinogona kukupa mushonga wemudumbu asi tisina kupedza dambudziko rinenge riri pauri. Saka kune mumwe wekuti angoitawo dambudziko, akamboita mwana mumwe chete ochiita dambudziko rembereko, uye anokwanisa kubatsirika kunyange ari kure. Anongopiwa zvekushandisa oshandisa, uye hatitambudze. Asi kune mumwe anenge achinzi haasati amboita kana mwana ari munhukadzi. Zvikare panhau yedambudziko rembereko haisi yemunhu mumwe chete. Mbereko dambudziko rinoti murume nemukadzi muri vaviri mukati memba.
Saka murume anopiwa mushonga wemusana uye wekusimbisa mbeu. Mukadzi wachipiwa ochaiswa ozopiwa mushonga wekuchika. Ndo mashandiro andinenge ndichiita. Kune zvakare varume vanoti vakasungwa zvokuti vakutadza kana kuwana bonde. Munobatsira here dambudziko iroro? Hongu. Vamwe ndevanotaura zvakare kuti inini nhengo yangu idiki, vamwe vanoda kuti dzikure. Ikoko muriko here kana kuti? Ndiriko. Kune gwenzi rinotanangirwa nemunhurume iyeye. Tinomudzidzisa zvaanenge achiita ipapo kusvika nhengo yake yamira kusvika zera raanoda. Ikakurisa zvekare kune madzorerwo azvinokwanisa kuti zviitwe pagwenzi iroro zvekare. Zvinowanzotora nguva yakadii? Hazvitore nguva refu. Zuva rimwe chete akangokwanisa kutanangira gwenzi iroro achiita zvaanenge achiita. Anenge achiita chimhandara ruoko. Panguva yaanonoburitsa mbeu ndo kukura kunenge kwatoita nhengo yake. Kana yarebesa kupfuura ipapo anodzokorora zvekare, inodzokera pakati nepakati. Asi muri ipapo muchembere zvine makore here? Because unozoona kana baba ane 65 years akuti neniwo ndoda kunokudzwa nhengo kana kuti mwana mudiki, zvine makore here? Zvina makore, nekuti munhu ndiye anoziva zvaari. Kuti ini ndoda kuti ndingewo ndakadai, ndinoda kuti ndishandewo ndakadai. Hazvina makore. Nekuti varume vanonzi havachembereka. Mababatisa soko. Handapawa. Imwe nawo inotaurwa nevazukuru venyu ndevane dzimba dziri kuparara, misha iri kuparara. Vamwe vari kuti murume atsakatika aenda nemumwe mudzimai anoda kuti murume adzoke. Munozvikwanisa here ndima idzodzo? Hongu. Nhau inoita kuti misha itadze kumira. Iri paviri. Dzimweni dzenguva mukadzi iyeye anogona kunge aine chivanhu chisina kuenzanisika paari. Chapa chikonzero chekuti murume amuseme. Chapa chikonzero chekudzinga murume mumba. Saka nhau idzodzo dzinoda kutarisiswa, dzogadziriswa. Tozoita zvekumushedza, asi paine dzimwe nyaya dzinenge dzagadzirisika muchidimbu. Mubvunzo wangu mumwe ndewe, ndaona machira amuinawo akasiyana siyana. Anomborevei? Jira iri riri pamusoro iri reruvara rwegoridhe ndere kumadziva, riri revashavi vendarama. Iri randakapakata reruvara rwedenga rine mazwi maviri. Rine nhau imwe chete yekutanga yekuna musika vanhu. Zvekare ine nhau inobata kumatare nevekumadziva, ari matare maviri. Tinonzwa kuti pane mamwe machira asina kunaka, asi tinoona vanhu vainawo. Chii chinonzi jira iri harina kunaka? Tingangoti chidimbu pamicheka yese inonzi munhu ashonge. Handigone kunotuka kuti inenge yakashata, asi kuti dzinza rimwe nerimwe rine mushongero waro. Saka hapana jira rinonzi rakashata? Hakuna jira rinonzi rakashata, asi mashandisiro atinezenge takuita micheka iyi ndiwo anozosvika pakuti vanhu vanenge vakuti rakashata, asi hakuna mucheka wakashata. Nekuti mucheka umwe neumwe une chirevo chawo nemashongerwo nebasa rawo. Muchembere tiri ipapo mataura kuti imimi
makatanga kuenda kuchechi mukazotanga kurwara kusvika muzoende kuchivanhu. Tine vanhu vakawanda vatinosangana navo vane urwere vanongorwara sezvamakaita izvozvo zvekuti unoenda kuchipatara chirwere chinoshayika, woedza chino nechino chirwere choshayika. Zvinoreva here kuti munhu anenge ane chivanhu? Uye kune vanhu vanenge vakadaro munokwanisa here, mune mashoko here munokwanisa kuvaudza, kuvasimbisa? Tinoziva kuti vakawanda vari mumachechi vanenge vasingaudzwe kunzi ndo zviri pavari, vanenge vachingonzi namata namata. Hongu, nhau yekuti unenge uchienda kuchipatara uchinorapwa pachishayikwa hosha, woenda pano nepano uri kuchechi. Chinhu chandinoziva ndechekuti ini ndakatomboprofitawo ndiri kumasowe. Kumasowe hakukwanisi kurapwa dambudziko rechivanhu. Chinokwanisika kumasowe kungopodza, kungonyaradza zvishoma, asi vasingapedze dambudziko. Rinouti rikambotonhora rotangidza zvekare. Asi chimwe nechimwe chirwere chimwe nechimwe china chiremba wacho mhuri yeZimbabwe. Hosha imwe neimwe ina chiremba wayo. Handingaendeka kuna chiremba wenzeve ndichinorapwa mudumbu. Unotoenda kuna chiremba chivanhu chinogadzirwa nevechivanhu. Ndokuti nhau dzikwanise kuenzanisika. Kurudziro yangu ndeyekuti gadzirisai vana mai nana baba, gadzirisai zvinonetsa, zvinoteera kumashure ndo zvinoda kugadziriswa. Hazvigone kupera nenhombo, hazvigone kupera nemvura, asi zvinotopera nechivanhu. Ndingangoti chidimbu. Ko imimi pamunoti makubatsira pamunoti makuratidzwa, munenge maimba nziyo dzekucheche here kana mune maridzirwa mbira since muchiita zvese? Inini ndingangoti muchidimbu. Panguva yekuti ndakuona, chekutanga ndinotosumira kudzinza rangu, ndotokumbira. Ndichipedza kukumbira ndinobva ndanamata kuna Musikavanhu, ndogara pasi ndofuka micheka yangu. Handimirire kuridzirwa kana kupururudzirwa, ndinotongotanga nekutobata basa. Zvakangogara zvirimo mandiri kubva ndiri mwana mudiki. Saka harisi basa rinonditambudza kuti ndichatanga ndaridzirwa kana kuti ndichatanga ndadai, asi kuti kana ndichinge ndatogara ndashonga micheka yavo kutoziva kuti basa ratanga. Ndinonzwa zvakare kuti makapfeka mucheka weretso wakaita blue, unonzi unopfekwa nemabvakure. Muri mubvakure here imi? Hongu. Munobvepi? Ndinobva kuMalawi, kumukota-kota. Saka munototaura here chirudzi chaikoko kana kuti makakurira muno? Timayankura chakwatu. Hongu muri yeZimbabwe ndinoziva kuti manga muchida kuti tinge tichitaura zvakawanda, asi kana chirongwa chacho chinopedzesera chorebesa. Naizvozvo ndingati pazuva ranhasi ndipo patiri kugomera. Mhuri yeZimbabwe iluhlela desilalo namhlanje nthemba lapha indaba ezinhle kwabesilisa, ngoba ugogo uqinisile wathi ezindlini nxa kuhlupha kubo baba ngale yakwanisa ukuliqinisa kula ndaba lokuthi isule eminyaka emingaki, ngoba uthi kuthiwa obaba hayi kabaguge, ongaguga ngumuntu wesifazana. Saka uyakwanisa ukuliqinisa ngesikhathi elisifunayo, uthi khona uyakwanisa ukulungisa nxa kuyizindaba zezindlini ezihluphayo, kungaba ukubeletha kumbe isintu, uthi uyakwanisa ukuncedisa. Yena waqalela esesintwini phela ugogo, uthi khona hayi lokho akulandaba. Siyakwazi ukuthi abaningi bahambe emachechi, kodwa emachechi kabakwanisi ukuthi nxa ungahamba emapostorini ngale bayakulungisela isintu ngoba bavele bengabechechi. Nxa kule umkhuhlane banokuthi umuntu uyakwanisa ukugula ahambe esibhedlela, umkhuhlane wangikhona kawutholakali, azame ukwenza ama-test akupheli. Nxa kuyisinto esesifuna ukulungisa, sesifuna ukuthi ugcwalisise uhambe kulaba abayenza okwesintu bayekulungisela, ngoba nxa usechechi akula into abangayenza. Bengenza ukuthi udubo luke luphole mbijana phambili kuzovuka nje, kuhlala kunjalo, kodwa ngesikhathi uyabona ukuthi akula into ehambayo, uthi kuyaye kuyisinto esifuna ukulungisiswa. Aphinda athi ugogo yena hayi uvela eMalawi, ugogo uyakwanisa ukulinceda
ukuncedisa ngoMalawi njombane egqoke ilokuzeni amalembu agqokileyo uthile leyane eliphezulu ngelemanzini ele gold waphinda wathi lele blue ngele manzini leli aligqokileyo futhi uthi hayi njengisa ukuthi kasomuntu weZimbabwe umuntu ovela khatshana njengoba abaningi lisazi ukubona abanye begqokele liyane libomvu elingani libomvu kodwa lifana lelali lithi ukuthi umuntu wakhatshana ngoweMalawi. Hongu muri weZimbabwe ndo chirongwa chatanga tinacho mavanzwa Gogo Soko vachitaura ndinovimba kana uine zviviri zvitatu zvaunoda kuyamurwa nazvo mukana hoyo. Muli yeZimbabwe nithemba lizizwela ugogo ekhuluma ungumancube phela abakoncube ohlala ligijime kuphela lingahawula ugogo ukhona and liyakwazi ukuthi ngesikhathi sikhipha umuntu wena ungagijima uhle uyoncediswa engakabi labantu abaningi siyazi ukuthi labo ngabantu kula lapho ukuthi umuntu ayeselabantu 30 abafuna ukubanceda ngesikhathi sinye layo sungikhona ubuya kodwa kade simphumisa so ohle ugijima uqale layo ukuncedisa ugogo ukhulumile ukuthi hayi yena into number 1 akwanisa ukuyinceda yilabana abathi asilabantwana sileminyaka and siyakwazi ukuthi abanye silabo baba abalamakhanda omile abangafuni ukuhamba athi yeke kusezinyangeni kuthiwa ngogo ezinye izinto zifuna lilonke phela bekhangelisisa ukuthi udubo lungaphi lukubaba yini kumbe lukumama lincedisana kanjalo. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi senguva dzese tinokurudzirai kuti daidzai vamwe uyai kumusha weDrewmas Media ukure hatisatakura tinoda kukura kusvika ipapo apa popapa but ama likes vari kunyima ma likes nabasa ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.